Wikineo Chivayo, uyo anozivikanwa neupenyu hwake hwemandorokwati hwekupa vanhu vane mukurumbira motokari dzeumbozha, aita mutauro pasocial media mushure mekunyora paInstagram pake kuti murume akanaka anoroora mukadzi wechipiri kuti atsigire mukadzi wekutanga mumba. Vakadzi havasi varanda, they need sisters. Mhuri yeZimbabwe, ndinokuchingamidzai zvakare panonzi pano. Ndapota musakanganwawo kusubscribe nekulaikawo vhidhiyo rino. Maonero everuzhinji kunyangwe asina kuzivisa zviri pamutemo kuti acharoora mukadzi wechipiri kuita barika. Vateveri vake vakurumidza kuita conclusion, vamwe vachinzwira tsitsi mudzimai wake mutsva Lulu, vamwe vachiseka kuti Wikineo ari kungoda kuita drama zvake kuti vanhu vangotaure. Mashoko aChivayo aya anoyeuchidza pfungwa zhinji dzekereke dzevaApostora idzo dzinotsigira barika. Mhuri yeZimbabwe, munoionawo sei iyi? Tingati Wikineo afunga kuita barika here, sezvo chechi yake nehurumende vachitsigira barika? Zvakare semunhu ane mari zhinji, kana kuti kungodawo kunzwa pfungwa dzevanhu? Ngatisanganei mucomment section muchitaurawo pfungwa dzenyu.